Con kia con dia na ka daw dare. Jen. Vai tirar o Jen. Next, Zoa. Kona kwa imuwe video vyako. Iwe. Unaanza kunizia boye. Fanya ugeni. Sasa pino mutawangita. Mazwano tunyenya manungu manyire kuzwa nekuona. Ndamaita ona nazo hapa ndizivizo. Ndola ndi khasipa chipandingo ngoma napo pano. Khasipa chipandingo. Ndisoti kanoti angazasiye mangwa tatombuya. Ndikaona bwana. Namba kutoka kwa Alô? Bom. Você segue? Arsema disso. Ai, tudo boa, beleza. Ndo mangwana unonga kuiti. Udini? Ndo mangwana mboya je unonombosvika kumba kwa. Uya kumba kwenye? Mafunga nchauya. Nchauya mama. Uya. Você está fazendo muito barulho, vai? Amanhã é para nós ir fazer compra. Tá bem. Next, Zoa. Daw din mo naman ng boss ko. Daw yung moro kwa lugar mo tayo. Daw daw din message daw ko tinggal. Moça! Já conhece aí? Moça! Teu estilo de andar, sua cara, teu modo de falar. Epa! Quase tudo que tem em ti. Me lembra de uma pessoa parecida. E não me diga que é você. Eu nada. Está enganado, senhor. Não sou. Ok. Imagina como eu estou a te ver. Será que pode dizer, rapaz? Não falei. Logo já sei que é você. Ah, é? Então fala. Pada kisah mahal. Nanti baru kita kampung biasa ni, minum ya. Mana dia kita tu? Nasi goreng dia.
Ndambopota ndakati bosi. Naso sasa tumukwanisa kuona. Nasi Akaipa. Ah, mangwana. Okay. Fazora mtu hata kuandisesa mama. Ah, sério, gente, eu não fui na motorista. Alô? Julia, Vitória. Dire quando sono io? Zvakawanda ndichishayiwa panyika. Unoita mbaseiko kuwana zvakawanda ndichishayiwa panyika. Zvinokufadza seiko kuwana zvakawanda ndichishayiwa panyika. Zvakambotaurwa naniko kuti vamwe vawane ndichishayiwa panyika. Next, Zoa. Jero. Maifungidzira kuti ndiani? Kunokusangana zvisi zvezera kunokusenana kwakanaka. Zvipi Yoyo, sesa uri kunzwa kundozotipinda. Aini marara saimi. Ani chakatorara. Apeno. Zuro. Ndakazogara ndirapetukare namadam boss ndambobuda pado. Saka kavhaloza ari madam boss. Munoziva kuti ndiyo anotipa mari. Saka ngoti ndandikupi mana. Handizvozvanishandikubuya rubhuya kuti ndiyo anondibhadhara kupera kumwedzi. Handiyo unondibhadhara kupera kumwedzi. Muda kuti ndigare pamba here? Okay, zvakanaka. Saka makusangana kwakanaka here mafambire? Ndiri kuenda kotenga mapawu kuvhila. Saka unondokotengesa mapawu here? Ndiri kuenda kotenga mapawu. Ndadakane pandau yamusira mari kutenga mashinelo. Kuzoti mari nditenga mashinelo. Nge? Zvapera kutsakara muda kwamba michipfeka zvakadai. Saka wadini kundipa mari usina kuti ngemashinelo ndinozofunga ndega kuti ngemashinelo. Stafe zvinoida kutora menda kushandisa zvenyu ndiri kumubvunza mari mendotenga mashinelo. Handizve chendikutaura. Asi uzohamba waitaurira kune shamwari dzako kuti Kaspa kakadino kasapota kai. Handizvo zvashata izvi. Handizvo ndiri kutaura ndiri kumupa mari kuti muendotenga mashinelo. Funga zvemafunga ndiri kumupa mari kuti muendotenga mashinelo. Munoida here kana kuti ndiende hangu? Zviri kwauri kuti wedondipa isafa. Wedodzokera naye mari yako dzokera naye. Ndakwenda. Ndo maendera azvo ndakwenda. Maida kuti ndidini? Kutenga uri kubve mumba mapapa ako. Asi unohamba eitotaurira shamwari dzako kuti wandipe mari dzekutenga mashinelo. Imari iyi. Mashe akandibatsira va.
Aiwa machinelo aya akara. Machaina totenga takagadzirira nini? Treshanu ndinawo. Asisei nokwana iyi. Meno uchazozviona ndaenda kufila. Sakwana nomudzosera mari yake. 1 hour later. What's Brian? Push the mask in the hometown. Zvakamboro mwananigo kuti vamwe vawane ndichishaiwa. Pane munhu ndade kumbotaura naye va? Nhasi? Okay, ndakuwe. Ndobona ba? 5 minutes munhu ndasvika.
chaiko kuwana Next, Zoa. ndichishaiwa panyika. Padomirire munhu uri munhu unofamba nemagepo ako zvina zvinoshanda ini apa zvina ndiri baya ndionana naye nachisa ngozwa kuti nyaya yake yakamira sei. Mbonana nachisa kuti ngozoti magepo anofamba sei matira tokutsikisa pachipadhuze. kama nacho kushandiswa ungarumu ndopa moyo kweuye bana kuerenga munhu wese kudarika kuita zvacho zvanonga achida Maguru. Makasimba. Mazo menu ndinayo. Makatogara neembaskara amuna. Arisema basashi. ayachupa Ashupa. Kuoneka. neuchaoneka indau Nzara mukati mabasa muri kunetsa. Vai mbudzi kuzvarira panhu kuti tione kudzingirwe. Ndo ini ndashupika. Ndoda kugadzira mavhidhiyo emusika. Akagadzira varimoza nangu uchaisa mavhidhiyo yakuya harandisi kukwanisa kuiona. Kukumbira kumene uma música duas músicas que uma quase impossível. Tu ajuda. nem pra jogo assim Nem pra jogo quase. Album rangu ndakaita mukuru panapa. Akakwanisa kugrapha kuisana pamanje. Asi apane wodi. Ora ndodzindo kuti teve mavhidhi gore rineri nanovhemba isebai merikado asi mari yekuti tabhadhara kuitanawo mavhidhi paidiwa paine chinonga tichitesa kuona kuti pakandonyorwa pasi unogona unogona kuona ngaro basa rineri kogadzirisa kudai kuti ndevoni onyeko mazidrava pananga panodiwa mari saka kuti mudiwe mari yamusina chekunyembera kuvhara madziso manje saka pamari munondovhara munhu zvega apa futi munototaura heti yakatobouka chaipo Yona heti yacho ngechenga heti kwayo. izvo zvinowanikwa mukati mukutenderera umu. Okay, saka arume ndakuenda madza maita zvakanaka maningi alright ndozongozwa ndimine koma manumero mafoni ndinawo nozongofona okay maita basa zvakanaka yeah. Yena mukomana unoemba yeno kupfeka kwacho andikutivhara madziso ere anopfeka zvacho pachikudai nezvemunhu ungagerwa nemugerero wajineekoti mupfeka akwanisi apo rukukumbira rubatsira tinomupa sei ndangauya chipangidzirawo zvanga zvitorinaforma yaiya zvaari kuita handikudaupeka ikono machitonatsokuona machikuona kupedza nguva kuri kuona zvakadai zvi wanonga iyo wakuya kutivhara madziso panapa wapesa zvimakapa mukono mahara mezvikunatsonyora mukono mezvikupedza tinda mari tikaiona imba komo ndiye unonyonga kugena naye padhuze ndiye unozotipa akasazviita zvaaruda mazvikumusoro tinozomuona manje akanga asina kuzokura akazviita atoponasa tomboshoora chaivo totolera mamare mamoeta
Anasamora. Anasamora manje. Anasamora. Ngoti arume utepe corona hii. Mari iri kushuka mani. Mari iri kushuka saka ndozvinozoita kuti munhu inozoita kuti munhu azotange kuita chiutsotsi icho ne. Chekuti ndaudoritsa. Ndaudoritsa. Zvimweni neatisati ambozwa neimwe. Zvinonga zvichiitika. Okay. Corona hii. Vese Zvinhu zvakamira. Zvakamira. Chokomazedzai kuti ndinoti ndararama sei. Pauchindotsvaka udondoona kuti chaita. Next, Zoa. Funga seiko kuwana zvakawanda ndichishaiwa panyika. Akuru. Makasimba. Nani? Ndakutotaura nemwana. Muribom? Hapo. Asi mabasa. Hapo. Sasa bisharipo? Hapana. Aenda kure? Mboboda murode. Basi ndotaura nawo. Aningwani iri numero zako? Ini nandina men. Hamuna? Okay, mbobvunza timboso. Oda namba dzamudrebisha asi mabhanditi era. Ingati imbave. Ndosati aguma ukubazuka. Anenge akatiza muchikurubhe mukomo. Watiza. Wakatoa gewawo kongo kuba. Saka mira tindi kumutaura dano zvatemcha. Okay. Watana? Okay, sachapomirira kuzvibvunza po vakanonoka vamosii kuzoenda. Okay, maita basa. Iripo. Yeah, okay. Chapoamirira. All right. Hapo. Saka yamiba moda tedasho tibaizango chiputukezi chenye. Tomtaka pia tikapinda Jones. Nanchekere hansi wena. Waichawa pera hina ala mabopana. Achabeka buti. Sana wabuda wamaronga izo chibuwe takangana mwacheta hapo ubinda kama natumisa wakabaya wakadara na muumbe badenga msasia muumbe msasia December muna tseli chele muna rejari jamakare na muna utari mwe koma masere koma siga utata kumanga ye Bani makwatu barangado na pano. Corona mesmo. Na sua Esse é de boa. Tá certo, troco ele, né? Sim, Troco ele essa hora para tu controlar por aí.
Baloba go eke atinya sosiale de mulo. Tine kumanika. Bayo sosina machine. Ya. Mambo ya mabona sasa tunamuuliza. Para panjugo yakanaka yakanyarara. Sama fariji. Isunungula kwaba. Lento sitotoda toshifarira ambienti yacho. Nikulala kwa njini. Kulala kwa njini. Mas quando eu gosto muito de cara de pato mesmo. Coreano? Kama chamura Ok. Vamos se área fresco ele. Agora mesmo olha. Ok. Dan semua orang ini bukan di sana sana mana itu? Semua tak kama ni apa ni game ni? Ni game siapa jadi kalau kita benci ni? Game gue. Ada ni sekarang aku dah lero ini kamanya tu. Kau aja tu kan? Ambil mana bis? Lagi kau tu apa nak? Bawa berapa kasing? Membapak pesan pesan tiga jadi kami jual juga kamu. Ambil dua kakak ini. Kakak tengah saja ini. Unoitamba seiko kuwana zvakawanda ndichishayiwa panyika. Zvakambotaurwa naniko kuti vamwe vawane tichishayiwa panyika. Zvakamborongwa naniko kuti vamwe vawane tichishayiwa panyika. Não, mabasa yanyu. Safu dai mabasa dai. Kunekera. Eh? Sema boss. Bo. Yo baba. Baro. Kunekera. Sikutaka tuchomuza kumasegesa kwetu. Ya kare. Kare. Ya je na mugazira. Mugazira. Kama vipi? Sasa simtari wangu kana bende kuti kutenga zimu leo. Paka yao. Asijule. Paka kutoka tunapotarisa makosa.
Tenderani madisco wangu haya ba. Bosi sana. Sasa ndio mama. Kobamu. Hapana sana. Nasema dili. Na mabasi. Na mwezi ukurudi kwa kuvara ile na Andu asinye batuka ngwaya. Anaotekeza tendera ngwaya shamba. Aliga dumbu Masese hao. Kani dumbere. Masese. Ronaldo Zara mewe sio. Statement. Zoro chokwa. Yangi na boss wangu mtenye boyero. Kati ya boss ayo. Kati ya kwa nyanya sawa. Boyero kati. Ai gore nyuti, gore nyuti. Sasa kawana. Hizo harume. Sasa kawana. Sasa kawana. Nyema video yako ya uso kazi sasa. Video. Answer. Ndio bena nyema kisi yake mkomo.
ane music yake iri boma inge but akusheya munhu anosponza kudini nokuisa mavideo chicho anoya ari kumunetsa ndairi kubvera manje nyaya yemusic yake ngoma ndinenge music yake ndine mukombiyuta mangu ndaisoterera rangu daiso good music chapati hapana kusponza man kotera sitsungurene lwamukomana oka unofungoti haya anomaona tinala kitembo ana machezo pamubanje manika munoma ndokupulekera iri nomanyimai ndokupulekera soachikera yaobona boma saka ngarubenye kuda kusponza manje ngoma kunyanga runeza saka ndiri mari wangu kwasomubatsira ndembatsira but ana mari ndiri kuona munhu wangasomusponza panopera gore naisa music boboda yayo mutendeta mutambo yamari ade rumboenda una beno batsira na beno beno kama na wewe unoenda zvukumbogadzira madisc mukatodede muvhila so kundika pandika vazima nje ndonyanya inonetsa manje azondika ayo atinesi iwo atinesi ngatendeye kore tikasvike kuona tinoplay music yedu tompa disc oplay music akaplay music ngumu ichamuudza basi iyena anotibatsira noti haifiki kuti atatobatsira kaanzwa music ngoba music inonakisa nokuti iwo varidzewo manyikezi akaisokwana basi isomanika munhu kitembo kana machezo ayo vanokona ndatakuchita zombela kuona bheni topaidzira munhu anogadzira madiski tomofundisa toona zvimwe tonoona sponza anogona kutibatsira kuchibasa pamberi maita basa kumberi maita basa kasimbisa ndakakwanisa kuita kamari kekugatisa maaudio saka kuti ndichakwanisa kugadzira mavideo nekuti maaudio achona nemagadzire awande zvinondiremera mari ndiri kuitama vemastudio anonga ari kunetsa kugadzira madishto pasina mari hapana chakashata mana kana uchikwanisa unokwanisa basa ripi chero kana kudriva nekuwaka zvese saka mama makuseni ngatibatanidzwa madiski mucharohwa maita basa saka inosokusiya hangu aina kusiya ya mabeni natoka lolo ai lolo ile kubo ile ni mfisi kwa ya na bebe mfisi wa roda kubatsiwa ile ni kana manza ile kusia
Jadi kapan apa? Oh, Next, Zoa. Somesha. Mfamba. Ndatumwa na boss kuti mushande ngoma nawo. Okay, okay, ndimwe tumwa ni boss ri mushande nsu. Bara ndori hapo jecha kutopima hapo. Aha. Huko ya kutusa kutoshanda. Kutopima hapo dai. Mama kupima zimejecha. Zakanaka maita basi. Wakati ngwalire ana upusa hilo. Wakangwalira Oh. Tapapira munhu unkwa kunze utapuwa ndi bosi. Ndi bosi? Hazi kwaya munhu mnyondo ratipatsira basa uko. Basa. Ndiani munhu wacho ena tuwatanzora bosi. Uri kunze uko. Uri kupi munhu wacho? Mnaizeya kuno tuwa. Andingatofuki munhu wotsikazika. Unokupuwa mambavha atubira masimendi mara. Papina mabhara manganya. Ndaisa tu. Ande mati tu. Saka hafu. Gira ripindire sinofana kuita hafu. Ropina hafu. Nofana mukafikiri kuti zvinofana.
Hapana zvokuita ndodini? Wakanya sirendi? Nada, basa. Basa rinari kuimba magitari haufa? Kutsvaka mari unogadzira mapicha. Saka muna zvinotsvakira kumadhaka kuno? Haisi basa here, apa budi mari here apa? Wauda kuti dira simenti? Ndakakoshanda. Wosokwanisa mutemba po munhu uyu. Nemagariro akazvezva sandinoziya ndari muita po. Azuda inongari mari. Kuti mari? Akura kuti atese manje. Atese? Ona ndikashanda so ndaramba chinodiwa pano. Nada handiki. No, kwani pana abasati kwambodiwa baba. Handiki. Uri kuimba zvisina musoro. Zvinonakidza. Saka unga chiro chinganakidza munhu usikabhadhari. Ndatsvaka rumwe basa. Saka ndikauya kunoku. Ainoda uchibuda mazhinga manje. Manyanifondoka. Shanda, tunazvitenga tu. Kasika. Uya kukwidza zvidhina. Handimoka kukwidza zvidhina. Ya, uya kukwidza zvidhina. Hapana zvondiutora, uya kukwidza. Madhara anoda waya. Zvingaswire. Manyanifondoka, madhara ari waya. Twana zikamani chagona hapana. Mame mwangu. Ndakaenda kutete kuri kutsvaga kurarama baba iwe. Kupura chitwerisha. Hakuna mpura rukutu. Sakuru urutiri. Uruku eto. Asia. Usada runzia. Uruku kwete ni mvura basi. Tambira. Udzadze mvura momo. Kwidza. Rowa. Tone simba hako. Ya? Ndazotaka. Ya. Mama wana meshira. Boss! Boss azina ku. Muri kumana vati munhu wanyoyo. Kuti mari. Ndakutara boss ero ndapora sadaka. Acha ndauza kuti kunyara hangu wotota munhu kuziya. Ndakasira kuziya nhasi yoga. Yoda kuikuwa mari iyi. Saka. Atini zvemahara pawana. Kana kuri kurokwenzera kapa. Idayo. Nasi bulati watesa darero baba best rawanda anacho kuzodo kutra. Azokana katupika. Yemewa muri wacho wawanda. Sazala cho ndo kono kuona. Au kala. Au wala mai. Ono mfamba ubona. Tumne fragile. Mashia, haya rudu haya. Mangwadzi chiri kuti tinopedza mboni. Osha. Armawo eshe. Afana kuona. Namwe namaye zvanyanya. Nada. Ndaendesa Friday ndokumbotisa pato. Hello, precious square sikwa uri kuna tsaka. Ndoya. Iwe. Automobile kuna pura. Ona ndakwe. Tozorora mangwara panhasi pakwana ndakusiriswa ndakutopinda nhasi ndakutokasika kumuka. Une laki? Naita basa. Une laki? Saka zvina mari panhasi. Asati kupipei.
Usikanapedza basi. Ya, usikanapedza basi. Boy, katuya mambana. Ya. Karena Lalu kita ngumpul bareng apa? Cuma dia, cuma kita cikafu. Nasi sudah duduk mari muru anti sudah khas. Dah ini saja. Asyik. Armand shatisa. Anasema nataka nishinda vitu zangu. Nikutomera kuno kwandiendekeza kutoata ndizvonono bwana. Asi mari ndikutsvaka iyi inomutiza ini. Mangwana nichamhanyisa nana. Zvanyanya. Zvanyanya. Mari data ini ndokusana mangwana. You own what, right? Ndakaenda Zimbabwe kutsvaga kurarama. Ndakatenga shuga kutsvaga kurarama.